Ndadaiso culture kama tanga mambo simbisa platform Zigo platform inonzi Zigo Ziggy Ziggy yakawedzwa ka O. Alright, Ziggy Oko Zigo. Yes ndotangira apo hanzi gafa wakapfekedzwa vane walk of shame. Ndichishema kunani. Yes Kunani. Alright, mungumirire uparidza. Aiwa ndomirire. Hanzi makaisa post kamukati kana rakasazara handifene kaparidza futi. Chokwadi. There is no zara ndaisaparidza futi. Rakazara here. Takazadza nono show. Arisi skid. Ndoti show. Takazadza nono show. Technically rakazara nono show. Takazadza nono show. Well. Naona mabara ari wari celebrate. Problem yababara rende kuti wari kufara because wari kuona kuti ngetafanana. Amunofanana. Babara rogarwa album launch kwa 17. Wajibadilisa baba. But inini manje ndakasazadza national ka. Remember national sports kwa Google anokudza kuti materesa anozara 80,000. Pandakazadza. Well, ndakazadza inini inonzi half full. Ndakazadza pa half full. Kuti pa. But panikuti andifana nababara nepekuti ndakaenda ku India ndine ndakazadza. Ndikaenda UK ndakazadza. Ndikaenda ku California ndakazadza. Ku New York City ndakazadza. Ndikaenda ku Tanzania ndakazadza. Ndikaenda ku South Africa ndakazadza. Ndazoya muno mu City Sport ndakazadza. Apa pachete ngoti ndezvokuti ndaka-aima for something bigger. Urikunzwa panaona ma-results akakura muchinchihombesa saka kuwana 36,000 munopinda 80,000. It's a big achievement. 36,000 haungani rumhanya zvinokoreva kuti mumaprofita mapasta muno muZimbabwe muno ndatopa number 2 pakupinda munational stadium. Baba Makandiwa number 1 anotere papo number 2 ndipassion kupindamo. Varipo vakambopindwa wasiri maprofits akaita sana mamwe atodura mazita. Bandora pakuita hafu ndi number 2. Number 2 ndikuona. Ndaona pane mumwe profit uchitika angachiposta itanza muri level redu ndatidzokere ku Stardust. Level redu ndakazadza City Sports ne 1 week advert. Ngambozvitraya. Kana ngota mari kunobhadhara venue yemunational sports ngambozvitraya. Azvitike. Imari venue national. Handiziva ngo vaibhadhara bati zvaidhura. Mugara muzive vaibhadhara ngonzi abhadhara ndonyebera inini chandakanyodzidza panyaya national sports stadium. Ini ndine family yenondidawo. Maziva nguva kwajava kuomba kwababa wangu wakauya. Nekwaramba nepasi kwana mhamzi wangu wakauya. Ana Master KG, ana DJ Tira, ana Naki, vese vakaflya baba. Ku South Africa vachiuya kuzomira neni. Mr Brown, Oskidi, Levels, Dunge Youth, Bazooka, Pumako, vese vangu variko. Totoenda Madam Bossi, Maititi, Lorraine Guyo, timu yese ngeripo, Mike Chimombe, Punjab Motors, Mr Brighton, Fali, vanhu wangu wese baba wese wangu warimo wese. America flew in so ndisapota vandakaona kuti manhamba angu aya haachakwana. Ndafonera mwana wangu Prophet Love ndakati I just come ngondisupport and stuff and he came. Takatoona kuti abo Prophet Innocent was there and Prophet Israel wangu waripo, not uyu wokupenga ntora Israel Matthew. Vanhu vese vanga vakakwana baba and you see real love kuti iyi team yangu ishi yakazara kozoitwa vanhu vakazara le. Haini nangu ndiunyebera inini pandakatotanga kuti ndakupinda munational sports ndasatombobhiliva kuti ndopinda. Ndatoona comment section hanzi vanhu vanga vari muvaipiwa 10 mari kupinda so name from 10 mari yangu yopindawo. Vapiwa 10 iva pakapenge
aiva vakapenge. Then madhimoni ndakaona achibuda madhimoni. Adhimoni budisa brand. Anzwa mwacho kuti maskill twaizorova ana vatange mabhitiri. Aiwa mwana ngari guka. Banda itofara kuti munhu weguka wezonzwa Jesu. And vari pakadzikinura. Pane 3 vakaitobatsirwa nhasi netimu yangu. Anzoti vachazoita sena wabata. Vari tobatsirwa tosiya guka. Sika fight against the drugs yatu. Ndine achievement ndakaita yekuparidza Jesu, yekuporesa vanhu, yekubudisa madhimoni waainetsa. That was, to me, it was a very great, successful event. Handiri kunyeberai. Chinhu hari chaicho hachina kuzara. Chinozara hachina. Because njia chakakura, pachakaita hafu. Alright. Kune vanoda kuloka spiritual stereka vanenge vachizobvunza how many souls we want to Christ. Munaona pandakati uya mugamuchire Jesu vanhu vakasumudza maoko angarongai. Patakati the sinner's prayer. Many people received Jesus Christ. God directed my church, so this Sunday we will be seeing my results. But it was really good. Condolence to event. Never. My whole life knows I need to wait for Paris. Aiwa, ndicharamba ndichirowa chinational chika cha overflow. Chinotobvuma. Ndakatoona kuti apo paitwa era, ndakati chimhanya. And hatitochimhanya. Chinozara. Why not? I think that is enough. In closing. Yes. Mrendudze mapasta rafu. Mapasta mimi musina mari. Zaseke muna nemari. Waseka negamwa rinenzara zvishande. Number 2, pastor asina chivindi chekupinda muNational Sports Stadium means work best court yangu. It's better to try and fail than never to try. Let me repeat it, pastor. It's better to try and fail than never to try. Indakatombopinda ndatopa lise vanhu vakapinda. Ndozoita lise vanhu vasina kumuzadza. But ndiri pa number 1 ukusiruka stage dzatakamboonekwa kubva ichigadzirwa National Sports Stadium. But my pastors, what I can tell you is this thing. Ini ndinoseka hangu. Danga rumwe munhu akapinda akaita hafu ndaiseka hangu. Handunyeberai. Ndaiseka hangu. But ina ndisi pastor ndosanjiseka. As a pastor even ndeko kwa 3 vakakamchira Jesu. Appreciate that. Nyika yese ngaichise kuti munozara. Inogona kusaona 36,000 vakapinda. But yongoona kusina kuzogara kwa ikoko it's ball. Since zvinonzi but iwewe kana uri pastor ziya kuti pakaparidzwa shoko rekuti he is my God to papa tikataura nyaya yaJesu papa. That's what's important. Zvimwe zvese zviratodra. Alright, outfit mombo tipa stake. Munozara baba. Ndotozosekwa wese ndosekwa. Aiwa ndosekwa. Because akadhura. Ndombodi utora price 100,000. But zoma price adangozvi nosekwa ndawapeka wire yo usinozadze and stuff. Aiwa, gapa tozongamba next event. God bless everyone. Kupenga hakuridzirwe bhero membero dzangu dzazove pedo muchandishambadza kunge zigo tichakudanai kumabiko